vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindipostirawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo mumuri. Vanhu havasi kutozviziva kuti izvi ndo zvandakavarongera. Ndiri kuraramawo ndiri kunoku kunyika yevatorwa. Hama dzangu, ndanzwa nenhamo. Hakuna chinhu chinorwadza sekuramba uchingoshanda but pasina kana chinobuda. Okay, ndakauya kunoku kuSouth Africa mainge muri mugore ra2008. ndokubva ndamboshanda ndikadzokera kumusha uko kwandakazonotora license ndikambotanga kudriva makombi. Ndakachizodzoka zvekare kunoku kuSouth Africa end of 2013 ndikatanga kuitawo zveushofe. Ndakambochovha mukoma but dambudziko rakaitika pandiri nderekuti ndakazoita mari ndichiri mwana mudiki, ndokubva ndachizotanga kumhanyidzana nevanhukadzi. Handina kunge ndakapiwawo sound financial advice nevamwewo kuti the more women that you have, the more broke you always become. Ndainge ndichidanana nevasikana vemuno muSouth Africa vainge vachisvika kuma12. Vose vari 12 kudaro, umwe neumwe kupera kwemwedzi aitarisira kuti ndige ndichimupa something, even though kupusha basa ndainge ndichipusha chaizvo. Nyangwe pakambani pandainge ndichishanda, murungu aitongogara achiti ndiwe uchasimudzira kambani yangu, nekuda kwekuti ndaiti kana ndagarira hosi baba ndinenge ndatorigarira, tinenge tava kutoshanda. Ndairova mari zvekuti kunyangwe kumusha uko ndikadai ndakatotangawo mabusinesses angu, but mwedzi woga woga ndainge ndiine too many mouth to feed. Saka pavasikana vose vandaidanana navo, 3 vacho ndivo vandakaita navo vana vemuno muSouth Africa. Then neumwe uyo wandakazomitisa wekumusha akazova mukadzi wangu. Saka ndaingogara ndiri always broke. Ndikabva ndachizoona kuti izvi zvandainge ndichiita zvekuti ndaipusha malords zvainge zvava kusanyatsokundipa mari. Ndikabva ndachizotanga kuita madhiri. Baba mataitai rova awa ndaingoenda kuvakomana vanenge vaine matire repair shops, vazhinji vacho vari maNigerian. Then trailer uye zvekare nehosi raitongochinjwa matayi ose manyowani pobva patoiswa masharu. Ndobva ndatoita bhegi rangu same time, diesel. But mukoma murungu akazotanga kuisa mamaka pamatayi. Haana kana kumbogara akatiudza kuti ainge aisa mamaka pamatayi. Ndokubva ndachizonorova zheti rangu ndikatodzoka kugaraji ball paya. Ndokubva zvanzi inspection yematayi. Ina handina kana kumbogara ndakarohwa nehana, ndainge ndisina chandainge ndichiziva. Mukomana chindo pandakabva ndatongonzi you are fired. Ndakanyimwa mabonuses and everything because murungu akati it is your choice. Unokwanisa kuenda kuCCMA nenyaya yako, but ziva kuti kana ndikagara ndaenda kuCCMA nenyaya yako ndinenge ndava kufanira kuti ndinge ndichifaila a police report, so it is your choice. Uri kuda kuti ndinge ndichiita sei? Mukomana ichi ndo pandakabva ndaona kuti zvainge zviri nani kuti basa racho ringe richingopera. Rakabva rapera mukomanashi. Kubva ipapo kusvika pari zvino ndiri kungorarama upenyu hwekungongwavha. So current status iyo inoti ndiri kushanda as a bolt driver. Ndo kamuraramiro kandava kutoita. Saka ndasukwa nenhamo semunhu ainge akajaira kumbobata ma50 ma60 pamwedzi, but now mari dzandinobata hadzitombosviki kwose ikoko. Mukomanashi ndine murume uyo wandakazotaura naye anobva kuMozambique. Murume uyu ari kuti anokwanisa kundibatsira hongu. Panitori nezvimwe zvinhu zvaakandibatsiridza nazvo. Saka akanditi nditenge bhuku. Ndikabva ndatenga bhuku ndikabva ndazonyora mazita ehama dzangu. Ndikangoti hama dzangu dzose dzandinoziva ndakanyora mazita avo mubhuku. Saka mhiko dzacho ndiri kufanira kuti ndige ndichizonodzipedzisa nekudzizadzikisa ipapa paChristmas patichaenda kumusha namadhamu. Already mufamily group ndakatoita urongwa hwekuti
tiri kufanira kuti tinge tichitenga tombstone ragogo, ende ndini ndakatopleja mari yakawanda zvokuti vamwewo vakazongoona kuti hazviiti kuti pange pachizoiswa tombstone ragogo vasinawo kubvisawo something. Saka mukomana she, the reason as to why ndakati tiri kufanira kuti tinge tichiisa tombstone ragogo, it is because ndakaudzwa nen'anga iya kuti uri kufanira kuti hama dzako dzinge dzichizoungana panzvimbo imwe chete, then kana vaungana kudaro usiku paya mushure mekunge maisa tombstone unofanira kuti unge uchizonokora ivhu repaguva pagogo. Then ndine imwe hari yandakanzi ndinofanira kuti ndige ndichizosvika ndichitenga, ndichingosvika kumusha chete ndobva ndaitenga. Hari iyi handifaniri kupinda nayo mumusha, ndofanira kunoisiya musango kana ndichitokwanisa kunyange muchuru chaimo, nekuti haifaniri kuti inge ichizoonekwa kana nani zvake. Hanzi kwegore rose pandinenge ndichiita mari, hari iyi haifaniri kuti inge ichionekwa neumwe munhu kana kubatwa neumwe munhu. Saka ndiri kutofungidzira kuti ndichaenda ndonoisiya mune chimwe chikomo hari iyoyo. It is just that muchikomo umu munonetsa nyoka, ndokusaka ndichitya zvekare nekuti usiku ihwohwo hwandinenge ndanokora ivhu pamunhanga ndinofanira kuti ndinge ndichizoenda ndonoisa ivhu iroro muhari muya ndarizanganisa nevhu randinenge ndanokora kuguva ragogo, then ndobva ndazanganisa nemishonga yavakati vachandipa. Ndobva ndazotora bepa riya randakanyora mazita ose ehama dzangu dzandinoziva, ndobva ndakandamo muhari imomo ndosiya zvakadaro. Ndochitanga manje kuita mari, but ndinomboti kana ndikafunga nezvazvo, because amai vangu ndivo vari kufanira kuti vange vachizotanga kuenda. Amai vangu mukoma ndikangoti basically ndakatochekeresa chembere yakandizvara iyi, because ndakauraya huku. Mushure mekunge ndauraya huku ndikabva ndadya mwoyo wehuku iya iri mbishi, saka hanzi mucherechedzo wekuti ndainge ndichitochekeresa amai vangu. Zvaizvezvi amai vanogara vachingochema vachiti vanonzwa sekunge vanenge vachibayiwa pamwoyo pavo apa netsono, ende vanoti kana vakanzwa vachibayiwa pamwoyo pavo netsono vanobva vapera simba, kutopera simba chaiko. So mukomanashi, ndiyo secret yangu iyo yandiinayo, hakuna unozviziva kuti ndo zvandiri kurongera vehukama. Ndafunga hangu kuti ndinge ndichichekeresa dzinza rose, because ndinoona sekunge zvakafanana. I am someone who was used to a soft life. Zvino ndingaita sei when I am used to a soft life? Zvinonetsa mukoma. Izvi zvandiri kuita zveuber kungojegerawo hangu kwandiri kungoita. Mukomanashi, kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizoteverera mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Naimikozvo zvakangoma hazvo vedu we, ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Pakaipa apa munenge maungana muchiti tinoda kuisa tombstone paguva ragogo. Izvo munhu inzira dzake dzekuti ange achitokuteyai nadzo idzodzo. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Mukoma nashi, inini ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 43 years ekuberekwa. Mukoma nashi, ndiri kudanana nabamunini, murume wemunin'ina wangu. Ndiri kudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo, because handichaziviwo kuti ndoita zvekuita sei, because bamunini it seems as if ropa rangu neravo zvakatobvumirana zvekudaro, because kubva zuva ratakatanga kusika tose bonde, kunyangwe zvatakaitirana pabonde, ndinoti kana ndikada kuzvikanganwa ivo vanobva vati usandikanganwa kane. Do you still remember the first night that we spent together?
uye zvekare vanoti kana ndikavaramba vane vhidhiyo ravakanditora tiri bhizi tichinakidzana kudaro, vanobva vanditi rangarira kani switi zvatakaitirana musi uyu, saka unoda kuti ndinge ndichizozviita umwe mukadzi here izvi? Ndinobva ndanzwa mwoyo wangu uchitsemuka kuita kunzwa godo kana ndikangotanga kungoimajina ivo vari pamusoro peumwe mukadzi, in which I know kuti zvinhu zvatiri kuita izvi zviri very wrong. Kana kuri kunzi tikabatwa, it means kuti I would have lost my sister and my husband at the same time. Komana achindodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Ko kana ukagara watanga kuurira murume wako unozozvikontrolawo sei? Worst of all, nemunhu wekuti anenge ari part of the family zvinonetsa kani. Dzimwe nguva tinotopiwa freedom yekutoti tinoenda tose kumusha sezvo ivo pamunini vaine motikari yavo. Hakuna kana anombozvifungidzira kuti inini nabamunini tingaita zvinhu zvakadaro nekuda kwezera ravo nezera rangu. Saka mukoma handizivi kuti ndoita sei. Ivo dzimwe nguva vanotonditaimira zviya vachiziva kuti murume wangu anenge asipo, votouya votondiita by force zvokuti ndinenge ndotonakidzwa nazvo. Ndava kutovashuvira kuti dai vagara vachizviita each and every day. Please ndipostereiwo nyaya yangu. I know kuti kune vachatuka, but vanotuka tukai muchizondibatsira. Ndichange ndichizoteverera mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna amai guru avo. Naimiko zvazvakangooma hazvo veduwe, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Pakaipa regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Mukoma nacho ndoda kureurura kuti mainge muri mugore ra2017 apo pandakaurayisa umwe musikana watainge tichigara naye pasame imba. Iniwo I was a student at that time. Pari zvino mukoma ndakazotongobuda munyika zviya zvekutongotiza, even though nyaya yacho isina hayo kwayakazomboenda. Zvinongonzi musikana uyu iye akakomita suicide, but ndini ndakamuisira mushonga mukoma. Nemusikana uyu takanetsana because ndainge ndiine imwe mbinga yangu yandainge ndichitodanana nayo. Saka musikana uyu I knew kuti she was born HIV positive, ende mbinga yangu ndakatomboda kuiudza because ndaimuziva kuti pose paasvika anenge achida kungoita runyenga, but ndikangonzwa nungo because I never thought kuti my friend was his type. So what I did mukoma ndezvekuti ndakazoti ndambodzokera kumusha ndokubva ndazombomusiya mufesi wangu uyu. Pandakadzoka inu handina kuzviziva kuti vainge vava kutodanana, then ndikangoramba ndichikontinya naye. After that mukoma ndipo apo pandakachizotanga kurwara kuzoenda kuchipatara, ndikanzi ndainge ndabatwa neHIV, ndakarwadziwa. I confronted him, naiyewo akatotanga kuchema because all along taigara tichienda kumatest. Akabva azobuda pachena kuti ainge akarara nemusikana uyu watainge tichigara naye. Ndakanyarara zvangu mukoma, ndakabatwa nemweya wakashata. Ndikabva ndazoenda kune umwewo weukama anoitawo zvekung'anga. Ndikamudza kuti ndaida kuti andipe poison. Akabva ati aikwanisa kundipa umwe mushonga uyu unonodyika matumbu emunhu, asi kunyange munhu akaendeswa kuchipatara madoctors havana kana chavanomboona, vanenge vachidzimaidzwa neumwe mushonga uyo wandakanzi kana atanga kurwara ndaifanira kuzoita mazuva 3 ndichiupfungaidza murumu mangu. Paakangotanga kungoti mudumbu, ndakabva ndachizotanga kupfungaidza mushonga uya uye zvekare ndikabva ndadzokera kune uya weukama ainge andibatsira. Musikana uyu akazofa mukoma, then zvikangonzi food poisoning, but zvikanzi zvimwe kuda ainge akazviuraya. So after that ndipo apo pandakabva ndachizotiza munyika ndikauya kunoko kwandiri kuraramira ndiri. Komana ichi ndine imwe depression isingaiti kuti now ndinorarama
ndiri pachirongwa uye zvekare ndakauraya munhu. Mukomana acho musikana uyu ndakangomuona kahwani, ende zuva randakamuona mukoma, the funny part about it, ndakangonzwa kuda beef ndokubva ndazobuda pamba. It was somewhere kumapast 6 ndikabva ndazoenda kuspa. Ndakati ndatenga beef iyaya ndava kuenda kutil, saka kwainge kuine line rainge rakareba. Ndakati ndava paline paya pane umwe munhu akangonditi I am coming, I'll be right back. Then pandakatarisa ndikaona ainge ari mukadzi ainge akaita mukobvu. Mukomanashi munhu uya paakazodzoka akatotaura neshona akati ndadzoka. Ndikati munhu uyu ati ndadzoka, why is this voice sounding familiar? Ndipo pandakacheuka ndokubva ndaona kuti ainge ari musikana uya wandakauraya. Ndakada kuridza mhere mukoma, but I was scared because kwainge kuine mamwe mapurisa ainge ari pamberi pangu. Ndikabva ndatya kuti apa ndainge ndisina passport futi ndaisiya kumba, ndokubva ndaramba ndakanyarara. Ndainge ndichiita kubvunda kunyange pandakazonobhadhara patil, kana pandakanotambidza keshi yamari ndainge ndichiita kudedera ndichiita kubvunda. Akatonditi are you okay? Ndokubva ndaramba ndakanyarara. Mukomanashi ndakazomhanya ndichibva kuspa kuya ndichidzokera kumba. Usiku hwacho ihwohwo mukoma ndakazopinda mumba. It was somewhere kuma 12 am ndichingotya. Ndaiti ndikapinda mumba ndainzwa sekunge mumba mainge muine umwe munhu. That was the time that I saw her. Saka I'm really depressed. Ndava kufunga hangu kuzviuraya. Ndogara ndichizviudza kuti 2024 is my last year. 2025 I don't want to see it. Saka ndiri kuronga kuti just before new year ndige ndichizozvipfuudza hangu, nekuti zvakafanana ndingagoraramirei, because the fear and the pain of knowing kuti wakauraya munhu, it is too much for me to handle now. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Pakaipa.